Pamusoroi, tinokuchingamidzai zvekare kuchirongwa Tsika dzeVatema. Regai nditange kutaura ndichiti nguva yakanga yareba musiri kundiona pano chino chirongwa. Vazhinji vakanga vari kundibvunza kuti sekuru muriko here? Ko mazuva ano marova kudai hindava? Regai zvekare nditaure ndichiti July, August, September ndiyo nguva yatinonyanya kurova makuva yatinoita magadziro. Saka ndakanga ndakabatika nezvakasiyana siyana. Ndakangawo ndiri kufamba kunzvimbo dzakasiyana siyana ndine urongwa hwakasiyana siyana hwandanga ndiri kutungamirira kumatunhu akasiyana siyana. Ndakafambawo nzvimbo dzakasiyana siyana tichikurukura, tichisangana, tichibetserana muzvirongwa zvanga zvakasiyana siyanawo. Saka aiwa ndadzoka zvekare nekuti madoro akuita achinopera. Vazhinji vakatamba makuva mumwedzi uno waAugust, vamwe vanenge vachipedzisa muna September. Pachivanhu chedu tinoti guva rokwanisa kutambwa nguva yese yese kunze kwaNovember. Pachivanhu chedu makare kare vanhu vaiti panotanga mvura kunaya hazvichaiti kutamba makuva. Saka makuva aitambwa mvura isati yatanga kunaya. Panenge pachinotanga mvura kunaya, vakuru vaibva varegedza kutamba makuva. Saka tiri kuona kuti makuva aitambwa zvichienderana nekuti mabasa mumaminda anenge akamira sei. Panotanga mvura kunaya ndo pari kutangwa mabasa akasiyana siyana kumaminda. Saka vakuru vaizvitsaudzira nguva iyoyo voti yava nguva yekuti vanhu vashandewo mukati meminda, vanorima, vakohwe, vawane mapfunde, vawane zviyo zvavanozotambisa makuva mwaka uri kutevera. Ndizvo zvaitwa pachivanhu chedu. Regai ndibve ndapinda munhaurwa iyoyi, nhaurwa yekurova makuva. Matinofamba umu unosvika pane mumwe musha unenge uchinzi nemumwe vanenge vava baba mumusha imomo, mumusha muno hamurohwi guva, mumusha muno hamuitwi zvemagadziro. Inhaurwa inonetsa iyoyo mukati memisha nekuti baba dzimweni dzenguva vanenge vava kuti ndava muKristu, saka zvekutamba guva handichadi kuzviona mukati meuno musha. Ndiri kuda kuti tibetserane nehama dzedu dzechiKristu idzi. Handisati ndakamboona nhaurwa yekuti mumwe unotongera mweya womumwe munhu. Ndiyo nhaurwa inonetsa pachiKristu. Vanenge vachizviti maKristu vari kuda kutongera mweya womumwe munhu kuti nhingi asarohwa guva. Chandinoona chakakosha kuti vanhu vaite kuwirirana panhaurwa iyi, tongera mweya wako. Iti ini handidi kuzorohwa guva kana ndafa, kwete kutongera mweya yevamwe vanhu kuti hapana anorohwa guva. Nyangwe tikapinda munhaurwa yeBhaibheri tikada kunzvera mashoko ari muBhaibheri, hatimbooni panenge pachitongerwa mweya wevamwe vanhu. Ndinodaro ndichitaura nhaurwa yekubva kuna Jakobho naJosefa tichienda mberi. Tikaenda kuna Genesis tinonoona izvo Jakobho paGenesis 49 29 kusvika ku33. Jakobho anoti, kana ndichinge ndafa ndinoda kunochengetwa kwakachengetwa madzibaba angu, pakachengetwa Abrahama nemukadzi wake, pakachengetwa Isaka. Mubako iroro rakatengwa iroro ndiko kwandinoda kunochengetwa ikoko. Ndizvo zvinotaura Jakobho achitongera mweya wake. Jakobho anotongera mweya wake, anozvitongera iye kuti ini kana ndafa. Kana tikazoenda ku33 unoona zvichinonzi Jacob akapeta makumbo ake ndokubudisa mweya wake ndobva anosangana nevekwake. Ndipo pakandikoshera ipapo, akanosangana nevekwake. Josefa anozoita mberi, Josefa anozoenda mberi achiti pachava nemazuva ekuchema akamira seizvi. achironga kuti Jakobho agadziriswe agotakurwa agonovigwa vekwake. Asi pa33 zvinonzi akanosangana nevekwake. Ndopandinoda kuti nditaure napo ipapo kuti kana wafa unonosangana nevekwako. Jakobho akanosangana nevekwake, newewo unonosangana nevekwako. Vakarohwa makuva, vakaitwa magadziro, ndivo vaunonosangana navo ivavo, vachikuudza kuti kana usati wabikirwa doro hatigoni kuti tikutambire mudare rekuno. Jakobho akanosangana nevekwake nekuti akanga ari kutevedza chivanhu chaiitwa nevekwake. Ndosaka akati ndinoda kuvigwa pakanovigwa madzibaba angu. Josefa unoendera mberi kana tangotarisa nhaurwa yaJosefa paGenesis 50 vhesi 25 anoti iye kana Mwari achizenge akushanyirai mutorane nemapfupa angu muende nawo kunyika yechipikirwa. Kana tikazoenda pana Exodus 13 vhesi 19 tinoverenga kuti vaIsraeri vakatora mapfupa aJosefa voenda nawo. Chii chakanga chakakosha kuti vaIsraeri vatorane nemapfupa aJosefa vaende nawo marangwanda iwawo? Nhaurwa yechivanhu haisi kwatiri chete. Nhaurwa yechivanhu tinosanganzana nayo muBhaibheri, vaIsraeri vachitevedza chivanhu chavo. Vakatorana nemarangwanda iwawo voenda nawo. Nhasi uno tine vanhu vanoti chero kuvakira makuva vanoti muno hamuvakirwi makuva nekuti takuita zvechikristu. Ukaona munhu anoramba chivanhu ane zvimwe zvinhu zvakaipa zvaanenge akavanza. Vazhinji ndivo vanhu vanenge vakaromba ivavo. Vanhu vakaromba havadi kuti makuva arohwe nokuti kurova makuva kana kuita magadziro kunosanganisira kuenda kun'anga, kuvheneka pamusha, kubvisa zvakaipa zvinenge zviri pamusha kuti mweya wemunhu kana uchinge wakuuya takunotora mudzimu usvike mumusha unenge wakachena. Saka vanenge vane zvavo zvavanenge vakaita mumusha zvavanenge vachida kuvanza, vovanza nekuti isu tiri maKristu hatirovi makuva. Nhaurwa inenge iripo ndeyekuti vane zvavanenge vachida kuvanza, vovanda nenhaurwa yekuti hatirovi makuva. Ndiri kuti tongera mweya wako, tongera rufu rwako, uti ini handizodi kurohwa guva, ini handizodi kuitirwa magadziro, kwete kutongera vamwe vanhu. Asi tati Bhaibheri rinotiudza, kana tichida kutaura nezveBhaibheri, nokuti tinoda kutaura nezveBhaibheri apa, nokuti tiri kutaura pamusoro pevanhu vanoti muno hamutambwi guva nekuti ndiri muKristu, nokuti ndinoenda kuchechi. Ndiri kuti Bhaibheri rako iroro rinotaura kuti Jakobho paakafa akanosangana nevekwake. Iwe uchanosanganawo nevekwako. Todzoka hedu pakurova makuva apa. Nemhaka yei tichirova makuva? Sei munhu achinzi ngaaitirwe magadziro? Sei munhu tichiti ngaabikirwe doro? Magadziro kana kuti kurova guva ndiyo chenura inoitwa munhu kuti mweya wake unopinda mudare rekumusoro unosangana nevekwake. Pachivanhu chedu chevanhu vatema, munhu haakwanisi kunopinda kudare rekunyika dzimu, kudare redzinza, kana asina kubikirwa doro, asina kudzoswa kubva musango. Nhaurwa yekudzosa munhu kubva musango inganetsa kana tichiti munhu ari musango. Ngatimbotaurai kuti tine vana vanenge vachinzi vari musango, kana kuti akaita mwana ari musango. Kana munhu achinzi mwana wake ari musango, tiri kuti anenge akaita mwana nemukadzi asiri mumusha. Mwana iyeye posaitwa chivanhu chokuti mwana iyeye adzoke mukati memusha, apinde mumusha. Panenge pasati paripwa mhosva. pasati patauriranwa nemhuri dzawakaitira mhosva iyoyo zvinokupa mvumo yokuti utore mwana iyeye upinze mumusha menyu. Asi kana zvaitwa izvozvo, mwana iyeye atorwa akapinda mumusha, haachanzi mwana womusango. Mwana iyeye anenge apinda mumusha. Mwana anonzi ndewemusango kana chivanhu chinoita kuti asapinda mumusha make kwababa vake chisati chaitwa. Asi chivanhu ichocho kana chaitwa, apinda mumusha mwababa vake, mwana iyeye haachanzi mwana womusango. Kana mweya uchinzi uri musango, tiri kuti pane chivanhu chisati chaitwa chinoita kuti mudzimu kati mweya uyu ugashirwe kunyika dzimu nedare revekwako, semagamuchirwo akangoitwa Jakobho akaenda kune vekwake. Saka isuwo pachivanhu chedu tinoti Mudzimu, mweya wangu kana ndafa unofanirwa kuenda kune vekwangu. Asi chivanhu ichocho ndechekuti panofanirwa kubika doro, mweya wemunhu wochidzoswa mumusha. Ndizvo zvakakosha izvozvo. Mweya wemunhu kana usati wabikirwa doro, kana usati wadzoswa mumusha, tati haukwanisi kupinda mudare rekunyika dzimu revedzinza. Zvinoreva kuti munhu asina kuitirwa magadziro haakwanisi kudzoka zvekare semudzimu, nokuti hausati waitirwa chivanhu. Haukwanisi kudzoka semudzimu, haukwanisi kuriritira zvizere mhuri yako kana usati wabikirwa doro, nokuti hausati wagashirwa kunyika dzimu. Haukwanisi kutaura kudare iroro uchireverera vana vako. Unenge zvekare uchiteverwa nemweya inenge yakaipa, nokuti hausati wapinda mune vekwako. Uri mukati mesango mune mweya dzakasiyana siyana. Unenge uri kusangana nemweya yakarambwa kunyika dzimu, mweya yevaroyi, mweya yevanhu vairomba, mweya yemhondi, mweya yevanhu vakarambwa kunyika dzimu, kumatare ekunyika dzimu. Unenge uri kungosangana nemweya iyoyo. Ndiyo imwe mweya yekuti kana mwana ochema, mhuri yawakasiya pasi kana yochema, wave kuda kunobetsera mhuri yako, mweya iyoyo inogona kuuyawo ipapo yowedzera kuipisa zvinhu. Pofambwa ponzi ndibaba venyu vari kukunetsai, nokuti baba pavanouya vachida kubetsera vanouya vakatakurana nemweya yakaipa. Panobikwa doro ndipo panochenurwa mweya yakaipa iya, haikwanisi kuzopinda kumatare ekunyika dzimu nekuti kunenge kusiri kwayo, inosara uku. Ndizvo zvinoita kuti kana wobetsera mhuri hautevererwi nemweya inenge yakaipa. Ndosaka magadziro achinzi nerumwe rudzi kana rumwe rurimi, magadziro kana kurova guva kunonzi kuchenura. Tiri kuti mweya yakaipa inogara mumasango ngaisare kumasango. Mwana mweya ngaupinde mumusha, ngaupinde kune vedzinza, kuti kana mhuri yochema, kana mweya uwoyo, kana mudzimu wava kuuya, unouya nevedzinza uchizobetserana nevedzinza, kwete kuuya wakatakura mweya yetsvina. Saka tiri kuti mweya usati wabikirwa doro, mudzimu, munhu asati abikirwa doro, asati adzoswa, anenge achirambwa nedzinza rake kunyika dzimu. Munhu iyeye akaramba ongorambwa ongorambwa kunyika dzimu, nokuti anenge achizama kupinda munyika dzimu kuti akwanise kuzodzoka achibetsera mhuri. Pakaita nguva mweya iwoyo uchingorambwa, unopedzera wonetsa vana, unopedza wonetsa vazukuru kuti ndibikirei doro ndikwanise kupinda munyika dzimu. Ndopamunozofamba mobata kuti pane mudzimu uri kuda kubikirwa doro, pane munhu asati adzoswa mumusha anoda kuti adzoswe mudzinza rekwake, anopinda kudzinza renyika dzimu nokuti anenge achirambwa, opedzera ava neshungu, odzoka neshungu kuti muzvione, mufambe mutsvage. Ndopamunoita minyama inenge yakasiyana siyana. Vamwe vasangana neminyama iyoyo yokuti havasi kuroorwa, mabasa haasi kumuka, vanofamba vanobata nyaya iyi, asi mudzinza monzi hamubikwi doro, vongoti chirega tingogadzira makuva chete. Hazvibetseri izvozvo. Hongu, zvinogona kutapudza matambudziko, kuti munhu anogona kuona kuti mamucheuka. Handizvo zvinopedza matambudziko. Chinopedza matambudziko hakusi kuvakira guva chete, kubika doro. Ndosaka vamwe vachizoti pavanenge vachivakira guva riya, vanobika doro nerweseri, vonodira doro paguva nerweseri, vanhu vazhinji vasingaoni, nokuti kunenge kuna baba vanenge vachiti muno hamuitwi zvedoro. Vozongodira nerweseri vachitaura zvavanenge vakaudzwa nerweseri, vachiudzawo mufi uyu kuti mumusha muno mune shumba isingadi kuti tibike doro, tikubikire doro, asi tabika nerweseri, takudira paguva renyu, takukudzosai mumusha. Mozoona pachingotambwa, pachingoridzwa ngoma, vanhu vachiita sekuti vari kufara, nyamba vari kutodzosa mudzimu nerweseri, nokuti mune ari mumusha asingadi kunzwa nezvekubika doro. Saka tiri kuti kusadzosa mufi mumusha kunogona zvekare kukonzera matambudziko kumhuri yasara, nokuti mweya wemufi unopedza wava neshungu. Uchingodzoswa kumatare ari kunyika dzimu, unopedza woita shungu, wokupai munyama kana wovhurira mhepo dzakaipa kuti musangane nezvakaipa, mofamba zvonzi pane anoda kudzoswa. Vamwe vanozotobika riri doro. Saka ndiri kuti usatongera vamwe, usatongera mweya yevamwe, tongera mweya wako. Iti ini handizodi kubikirwa doro. Zvino kana tichinge tabika doro, tadzosa mudzimu mumusha, tingaziva sei kuti mudzimu wadzoka mumusha? Ichi chichange chiri chirongwa chandiri kubata muzvirongwa zvinotevera, chekuti kana tikabika doro, tikanotora mudzimu, tikauya nawo, tikati tauya nawo mumusha, tinozviona sei kuti mudzimu watenda kudzoka? Tine zvatinazvo here zvinobatika zvatingatarisa kuti titi mudzimu wadzoka kubva musango, mudzimu wava mumusha, wakunopindawo, but watendwa, but watambirwa matare ari kunyika dzino? Izvi ndichazvibata tichitarisa nezvimwe zvezvikamu zvinoitika kana tichinge takudzosa mudzimu kupinda mukati memusha, ndichibatawo zvimwe zvandakasanganidzana nazvo munguva yese iyi yandanga ndiri kufamba mukati menyika nenzvimbo dzakasiyana siyana, tichibetserana patanga tiri kubika madoro andataura kuti panga kuti ndanga ndiri mukati menyika manga muchibikwa madoro akasiyana siyana ekudzosa vafi. Vamwe vafi ava vakanga vanguri vaenda kare, vamwe ndokuma vakanga vari kuma 80s, ndakasvika pamwe umwe wekuma 90s akanga anguri aenda kare. Vana vanozodzoka voona nzira kuti aiwa, pano panokuda kuti tibike doro tidzose baba ave mukati memusha. Tenda ndisekuru venyu, Sekuru Mama.